takatotaura zvatakataura vachinditi musikana nemhumbi pamuviri pamusikana wandakairamba ndakati handipazivi. Nzvimbo yaugere mune vakomana vangani vesaizi yako iyo? Mune 2 men. Vakanga vachikwirana vakuziva kuti vakwirana. Ezvinapiwa mimba ka ari kusara achiti shoyoyo mani. Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Tiri kukuigirai chirongwa chinotongwa nemadzimambo muchirongwa Dare Ramambo. Nhasi uno tiri mudare raChifingezi, avo vanotonga vari muguta reChegutu. Hakuna asingade kuti mwana wake apinde mumba, asi zvinozoita kuti vamwe vanotyora vana vevamwe makumbo. Mudare raChifingezi nhasi mauya murume wemunhu akatyora gumbo umwe musikana. Ngatinzwei kuti mambo vati kudii. Trevor ndokuti iye anoziva mwana wangu asi nyumba haasi kuibvuma. Ndokubva ndadzokera nemwana wangu kumba. Ndokuzodzoka rwepiri ndinana sekuru muzukuru wangu vana vangu vakomana kuti vanonzwawo achitaura. Takasvika havana kuvhura gedhi. Vasirega kuvhura gedhi kudaro takuda takufamba takasangana naye Trevor. Akutoda kupinda puraimiri kuenda kumba kwavo. Akabva atongotitenesa mota yake ndobva aenda. Saka ndakaona kuti titaurirane tega tega. Ndikuona sekuti hazvisi kubvumika. Ndosaka ndauyawo kuno kudare kuzoti mutibatsirewo vedare. Iwe Trevor, nyaya iri kutaura kuminzwa unoiziva uyu? Hongu ndarenza. Unoiziva. Hongu ndinoiziva ndozvatoda kuti. Hongu ndinoiziva. Kuchibiitika apa chokuti iwe unonyazoziva nyaya yacho wozitiza vabereki vemunhu muiseti kuti mugare pasi mutaura nechifu. Handisi kutiza vabereki. Tikupesana pavari kunditsvaga pasipo panenge ndiripo. Saka zvokuti vanozouya vachizonditi ndakazonjenga ndakadai handisi kuzviziva izvozvo. Kana uchiti pavari kutsvaga vari kushaya handipo, kuva kuzokuda kuti uzouya panapa wakawanika sei? Wakauya tsamba ndoyakandiunza kureva kuti pavaikutsvaga handipo pakazoenda pano. kuti chii? Iwo avo uri kuti iwe vanhu vaikutsvaga pasiripo. Kureva kuti iwe pavaikutsvaga wanzwa kuti kutsvaga haunambonzwa here wasvika pakasvika tsamba apa kuti before tsamba isati yaiva kuti warumbe kuchitsvaga. Vakauya kumba ndakataura nabhuku avarapa. Hauna kupindwa Bvunzo hauna kupindwa. Zvabvunzwa nevavo zvinzwisise. iwe wati iwe pawaitsvagwa vanhu vaikutsvaga pasiripo pavaikutsvaga. Ndobva ndati kweye zvino waziva panapa pakaziva chinhu chakunza panapa haunambosvikapo ndokuwana shoko rawaidiwa nevanhu. Shoko rekuti ndaitsvaga usati wadiwa kuno. ndisati ndadiwa kuno vakauya vanditsvaga gogo vakatouya kumba pavataura kuti vakauya pamba. Takatotaura zvatakataura vachinditi musikana nemhumbi pamuviri pamusikana wandakairamba ndakati handipazivi. Pamwe pavakazouya pechituva pavataura vachiti vakauya chimutsvaga ina handipazivi kuti vakauya chimutsvaga vakaenda kumba vakazomushaya vakazosangana nemuroti nehandipaziva ndakuonana navo handipaziva. Ndinoda kuti utipindirawo zvishoma pane zvatoda kubvunza. Nzvimbo yaugere mune vakomana vangani vesaizi yako iyo? Tipindurika tinoda kuita nyaya tipinde mberi nenyaya. Kana musina hamuna navarimo utaura. Tiri kuvakomana kuti. Mune 2 men. Ndofunga mune 2. Nzvimbo yaugere mune vanhu 2 vakomana. Munzvimbo mune 2 vakomana. munzvimbo yandigere
Bezera rako muno matiri. aiwa wakugara. Alright. Ndini ndiri. Kuna wakumana wakawanda ndiwaziva. Ndizvo raita uzvezvo. But why sisauya kwauri vanhu kwina wakumana wakawanda? Nemusikana takambodanana. Chinhu chamunofungidzirwa kuti munenge maita ichi chinozi chinhu ichi, zvinhu zvese zvinokura zvamuona zvaita zvinhu zvese kana zvinokura usiku vanhu vakarara. So zvitema futi zvakashata zvinoitika usiku. Saka zvinhu zvaiitika zvamakadananirana kuti makadana ndiyozvo hakuna kana hwana nokwanisa kuitirisa pamaiita mutu. Zvinotiye zvoti kana titi mai makadzivirira here unogona kuti but zvinozikamwa nemuritu imakupandukirana futi. Ndozvoleya mumbo hachisi chinhu chokuti chinowanikwa musadza zvokuti unoti vabereki vako vakatenga udyo nemumbo. Zvinhu zvinoitiswa munhu pakudanana ikoko. Haufunge here kuti pamaita zvinhu zvamakadananirana panogona kunge zvichida paripo paakuita kuti munhu afunge kuti ndiwo une zvinhu zvaakuitika mugumbo make. Nemusikana takadana takarambana. Takamusiya achiri akanaka. Dana anozviziva. Iwewe kuti wamusiya akanaka. Wamboita. Wambochidanana naye. Amboita. Uwo wamusiya akanaka. Chinyara iwe titaure musikana iwe. Inini mukomana wezveshuwa takadana. Mukudanana kwataita tainetsana. Kutomboita nguva tisingatonetsesi. Zveshuwa kurambana takatomhamba. But manje iye nguva yaari kutaura kuti takazorambana yacho nhumbu yange yatoita. Kungoti inini ndiri musikana handisandamboitwa nhumbu. Saka handingamboziva kuti apa ndari nhumbu because ndaikotera. Ndakatozozvinzwa nanhumbu vangu kuti iwe uri kuita semunhanhumbu. Tikatenga mapractice tikaonekwa zveshuwa kuti nhumbu iripo. Tikamuudza mukomana akabva aramba. Ndobva anditi pamwiri pako pane mwedzi mingani. Ndikamuti inini handisi kuita sei? Handisi kuziva. Zvikanzi saka kana usiri kuziva tozotaura kana wakuziva. Tikabva tienda kusikana. Sikana yacho ndiyo tingatenderere tikabvunza zvakawanda zvisi zvanasikana zvamukutora iwe wakarara naye wakarara naye wakadzirira ndozati mese munonyepa muchiita mubvunzo iwe ndochaizvoichiita. Saka iwewe zvawairara naye waiziva kuti kurara panyama here? Vako vakabvira vati akakuboka. Hazviziva zvichiboka. Waiziva here kuti kurara panyama? Hongu kwete. Achavakuva. Tinochinzwa shamwari. Biology inoti nyama ikasanganiswa nenyama inoburitsa nyama. 1 + 1 = 1. Yes. Saka iwe wakaisa mwana wari mimba pawakarara naye, kana uchiramba kuti haasi wangu hauchagona kuramba nekuti wakarara naye, ucharamba zvako kana mwana aberekwa. DNA yakuprova kuti hausiri baba wako. Pari zvino mimba ndeyako. Pa-DNA hapana chitsotsi. Wafamba pakadini. Wazwisisa here? Ipapo ndapanza. Tochidii? Tomirire here DNA kana kuti taurira naye. Hatitomire DNA. Mukadzi wakada kuchengetwa. Mwana mimba yoda kuchengetwa. Imuri chii chiuru? Murambo yavanhu?
Mai vairarana. Pavairarana mai vevo. Ndakatomborova nemugoti vanondizwa nemurori vese hazvina 3 months. Mukomana eyera. Vari vese murori vakararwa nemugoti ngaarambe. Mukomana arambe. Aiwa uyo asi kuramba yamai. Musashukuye zvinini yaipose. Izwai. Zvese zvokuramba atatobva kukudhara abvuma kuti akarara nemwana nemukasikana wake. Cheka itinge chari kusimudzira ruoko. Imuda kudii? Pamusoro enda. Indaramira simukadzi waTrevor. Muna June. Varume vese kusanganisa nemi idzi ndo nyaya dzingaziva namai vari kumba manje. Izvozvi mai vaitoti honga handina mukadzi. Kana indonyepera vangu nekuchembera kuno kuti ambuya kuti hakuna ambuya kubawo ndine zvandadawo hati imimbonyarara yamusukutinesi panyaya tauri kungowana pamusoro yamai mungadai ndinokubatsira munyaya iyi dai kuchinzi muri kuti ini zvinhu zviri kunzi zvakakonzeresa mwana uyu zvaive zvakazara chibhodhoro ichi nokuti naiva chibhodhoro ndogara nacho chakazara but hachina kana kuhafa saka hapana patinogona kuti isu titi kana kuti imi mutauro isu imi nesu tatisimo tikutorawo tozviziva iye wangokuramudza kuti ataure unobvairo zvakuda kutaura munhu wako usamunzwa mubereka ataure zvakuda kutaura nyaya yekuti apana kutaura nyaya yevanhu vakararana uyo asipo uyo aivepo here amai muri kuti inini tisarambidze mwana wenyu kutaura uyo inini makanyarara kudaro mazvinzwa here kuti uyu murume uyu abvuma kuti airara nemwana uyu izvo zvandisi kuzvavo saka chinhu chatingadai zvino kuti muti titeerere zvaari kuda kuti ataure iye muda kuti titeerere zvokuti chii zvaitaurwa nemusikana pamusoro peukomana iri vhidhiyo zvokuda kuti imbonzwa iyo zvaari kuda kutaura zvaaitaura uyu achitaurira uyu akatofonera iye vechitaura akatofona aiwa matitorera kucheminikai mamatiri pamunhu mabasa kutaura hamuchibasa aiwa chemini matitorera chimbonyepa zvakunyepa ndondikodzidza akatofona achitotaura naye nevhidhiyo komuna juu ndichitobvunza muma kuti asi unodana naye musikana akati nemusikana yachidana tikarambana kudhara musikana uyo akatofona akatoda kundikonekta pavhidhiyo ko tiri foni mukomana wakachiti ndiye mukomana wangu murume wako handidana nemai asi zvokurohwa nemugoti mazvinhu izvozvo zvese mazvinzwa here kuti uyo Trevor abvuma kuti akarara nemwana mazvinzwa here fine saka zvese zvamuda kumbotira kudzira zvikazvo tati mwana akanga azvarwa ndopachazitanga Trevor kuramba mwana wacho nemimba yake inzwai kutonga kwedare kana vava vari kunyepera Trevor kuti mwana ndewake iye mukomana wamakazwa muvhidhiyo kori ari muridzi wemwana ava vacharipa Trevor asi kana Trevor ari iye muridzi wemwana achasarudza zvekuita nemukadzi wake nechi nemwana wake kana achiti vakadzituu hazvidzidzire darino kana achiremba mwechito vairi hazvidzidzire darino achichoka ndiwe kuti mwana anogona kugara kana ari wake ngave wake ari mimba afamba andepo amudzima ndaanenge ari kukwana Trevor mazvinzwa hazvitengekezi bvunzai zvenyu kusvika 6 months haisi nyaya yanamai vevana vakanyingana vana vakakubirana haimi vana vakanyararai imi mubvunzo wamuri kubvunza iwoyo vavakanga vachikwirana vakakuziva kuti vakakwirana zvavakaudzana muzviziva uyu kuzovingwa achitotiza uyu kao aiziva nyaya dzimwe dziri dzekuti akakwira munhu kukwira munhu ndokwaita kuti avauye mumwe
Sori mutoza masumari ndabudeni. Aiwa, mashoko kutukana. Pamusoro ngatite matara tisinganyanye kutarisa vanenge vakafirwa mumaziso. Kula matara anoitwa achifamba. Nyaya yemunhu anenge amitisa mwana wemunhu ari kubvuma here kuti takamitisa mwana wemunhu? Kana ari kubvuma kuti takamitisa mwana wemunhu, uri kuda here mukadzi wemunhu? Mukadzi uyu ari kumuda here? Uri kumuda here mukadzi? Daira kashaba. Mukadzi andisi. Uchifamba nemunhu nedare, munhu ari kupuwa mhosva dzake. Hakuna mutemo unotendera munhu munyika kuti unotenderwa kufamba uchipa vana vevanhu mimba uchiramba. Handiti ndizvo? But hakuna zvekare imba ingavakwa nevanhu vanhu vachona vasingadanani. Hapana zvatei tichiita kuti ngaaende chete kumurume iyeye chete. Hapana zvamune muchiita, zvakangofanana nekutongonorasa chinhu chenyu. Handiti maona? Chinhu chakakosha ndechekuti right, hausi kuda mwana wangu, iwewe wakakanganisa mwana wangu. Mutemo unoti chii? Handiti ndizvo? Mutemo unoti chii kumunhu akanganisa mwana wemunhu? Handiti? Isu tinenge tichiramba kuti munhu iyeye asazoenderera mberi nekufamba achiita zvinhu izvozvo. Nokuti akafamba achizviita zvinoita sekunge anotoprotektwa. Handiti? Hakuna mutemo unoprotekta munhu iyeye, asi kuti mutemo unoranga munhu iyeye. Handiti mapanzwa? Mabasa kuwanda kwawo, saka tamboti nzve tine mamwe mabasa tanga tiinawo. Saka tauya kuzoita basa iroro kuti ripere. Zvekunzi akazenga akagarirei kumba kwavo asingaende kumurume, ko kana mwana wenyanga achimurambidza kuti chimbomira shamwari ndibogadzirisa izvi, chimbomira ndibogadzirisa izvi. Handiti mapawa? Ndozvavanenge vachiitana. Kumba kuine umwe anenge ariko mukadzi. Handiti mapawa? Chipari kuti chisumuke manje tonotarisa maeji evana charamba. Imi mune musingazive zviriko kuti kuno umwe mukadzi anenge ariko. Handiti? Mukaziva izvozvo, regai mwana kumutereka muzvinhu zvakadaro. Handiti mapawa? Kana kuchikoro mazuva anopuhwa mimba, opuhwa excuse yekuti enda mbonobereka udzoke uende kupi? Kuchikoro. Saka mwana kana makachenjera vabereki vake, chivanhu chobva chati anobvunzwa odzoka mwana. Handiti? Regai dzive shiri mazai hana muto. Vaudzei vana vazive izvozvo. Handiti mapawa? Nokuti kumuudza asati apiwa mimba, handiti, anokuudzai zvekuti munogona kuzozvisungirira. Pamunopinda mumba nababa ndendirimo here imomo, mwana uyu munoudzwa mashoko iwayo. Isusu chivanhu choramba nokuti tinotya ngozi. Handiti mapawa? Saka mwana asati apara ngozi nemi, achemera bhonzo, mupei oona kuti harina nyama. Ezvinapiwa mimba ari kusara achiti shoyoyo manje. Handiti? Mukachimuudza kuti murume akaipa, anoudza umwe kuti murume akashata. Handiti mapawa? Unonzwa sei kuti murume anoti ndiri kuda chaasati aona achirasa chiri mumaoko? Handiti mapawa? Ari kurasa chiri mumaoko. Handiti? Nokuti anoda kunoombera. Handiti? Izvozvo zvinhu zvakadaro zvakaoma. Saka mwana tinoda kuti kana muchinge maanaye madai, anoda kuitwa counseling yekumudzidzisa upenyu. Muno hatibhadharise izvozvo. Munomuunza muno, tosangana naye isu, kwete kusangana naye muchihure. Aiwa, mukumuvaka kuti mwana azive kuti kana ndiri panzava, handiti, ndiri kubva kupi ndichienda kupi. Handiti? Haana kutamba humhandara, atanga nokunoita mvana yemurai. Muudzei izvozvo mwana kuti ndizvo here. Handiti? Ngaatange nemba yake. Handiti? Atamba humhandara hwake
oita imba yake, imba yozonoramba, nokuti varume vatinavo nhasi ndo zvavari. Imba yaramba, mwana uchibuda mumba, hama maoko, murume akanaka. Aya ndozvoda kuudzwa mwana shamwari, zvazvadai wakutokuka kuenda kunobata chikorobho kumba kwavanhingi. Handiti kuti uzvisenzere, kwete kuti ndozvawakanga uchida iwe zvakazodai. Mutemo wenyika ino yatiri kurarama tiri, munenge makunzi muri kuvioleta marights emunhu. Handiti makwana. Saka hakuna kwamunomira nako semubereki. Asina kubereka ndiye anosekera pachena, vakabereka vachisekera muchidende. Handiti mapanzwa. Saka nyaya yangu yandiri kuda, manzwa zviri kutaura mukomana ari kuti ini mukadzi handidi. Mutemo wedu mudare isusu hakuna gupuro rinobviswa nemunhu vasina kumbotorana kugara mukadzi nemurume. Handiti zvakaitikira ikoko, zvichida ari kuramba mimba achifunga kuti ndakambomuonana Ningi. Handiti Ningi wandiona ndinayo ndisekurwa, kwanza zvine basa rechii? Ndikula hazvina basa. Musi wokuti waane mimba, sekuru vaya vakutorwa kudzorwa. Ndakambokuona uinani? Handiti maona nyika zvainoita? Hatisi vana vadiki pano. So mutemo unoti mwana uyu akamboita umwe mwana here? Ndiyo mimba yekutanga. Anofanira kubhadharwa mombe yemaputiro inonzi damage, kukanganiswa kwaakaitwa ikoko. Handiti mapana. Then mutemo wedu wechivanhu woti munhu kana aita mwana mukomana nemunhu unoripiswa mombe namambo. Kana waita mwana musikana woripiswa mombe 2 namambo uchibhadhara. Toinda mudare ramambo, munhu anobhadhariswa wai yekuita chipini dunhu mani mamambo, kuti ndongofamba zvangu ndichipa vana vevanhu mimba ndichidii ndichiramba. Hakuna mutemo wakadii wakadaro, unozongokusiya uchifamba. Handiti mapawa. Saka nhasi murume uyu ari kudzokera kumba aine mutongo wemombe yedamage yekukanganisa mwana wemunhu. Handiti mapawa. Saka nekukanganisa mwana wemunhu abhadhara mombe iyoyo, tomirira zuva guru rekuti mwana aberekwa. Handiti mapawa. Panenge paakuziva mambo kuti ndotonga ndichiti chii, mwana musikana hazvibvunzirwe. Ndakuudzai, mukangonzi makorokoto kuno mwana musikana aberekwa, mozva ndakuenda kwamambo kunopuwa mombe dzangu 2 dzechi. Nhasi ndiri kukupai imwe chete yedamage. Uyu momudzidzisa mwanangu, kuitwa zvakadai hazvirevi kuti wafa mucommunity. Handiti unofanira kutsvaga dzimwe njere dzekuti ndabva apa zvazvadai ndakuita sei. Handiti makutofamba neupenyu. Basa renyu nderekutomukansera semwana wenyu. Hakuna mwana anoti akatadzwa kuti ngatemwe. Kuna zvinhu zvakadaro. Handiti kwatiri kuenda iye mukomana ndoda kumuudza asati abuda muno, unonohwina pekutanga. Handiti usatarisire kunohwina futi panhamba 2. Handiti mondinzwa, usatarisire defeat Ningi win madefeat usingatarisire. Hakuna mutemo wakadaro munyika. Mwari ndiwe vanhu vese. Handiti mapana. So kana muchinamatira vakadaro munovati aiwa Mwari ndo vane chekuita muupenyu hwemwana wangu. Handiti mapawa. Ndo zvawaita kuti ndigozofamba ndichisekwa nenyika. Haisi mhosva yako. Uri mwana wangu ende unofa uri chii? Uri mwana wangu. But chandiri kukukumbira ndechekuti chichinja kuita kwani kwako. A clever man learns from someone's mistake. Handiti mapanzwa. Ndo zvatotarisira. So dare handisuda kuti richititorera nguva. Taakurisiya tichiti mwana kana aberekwa. Handiti
kana ati mwana wacho handina shuwa naye, DNA test. DNA test ine muripo wemombe kuna anenge adyiwa nenyaya. Mwana akaenda ku-DNA test akanowanikwa ari mwana wake, iye aenda naye ku-DNA test mombe. Handiti mapanzo tochitarisa kuti mwana obhadhara 40. Saka nhasi anobhadhara mombe kana kuti 300 US yekubhadhara kwamuri damage remwana wenyu. Obhadhara why kwamama. Handiti zvinouya rini chikomana? Ndimi chikomana wakutaura naye here? Ndiana kupindura? Musapindure mudare medu. Mukandiratidza kuti ndimune muchituma vana kana kuvasvavidza, munonditsamwisa mudare. Nyararai pane ichitaura nemwana adzidze kuti kudare kwandaenda I am not protected by whoever. Ngaadzidze kupinda mudare ozvimiririra ega mudare kuitira kuti mangwana arwire kusadzoka mudare muno. Handiti mapanzo amai? Tinokubvunzai mibvunzo inozokutsamwisai zvokusada kutiona kana pamunenge mationa kana tasvika pakadai. Handiti mapa hatisi kufara nezvinhu zvakadai, hatitofara nazvo. Kana baba vachapinda vachanopinda. Imimi wedu mubvunzo pano uri kuti why nenhingi nemombe zvinouya rini? Ndomubvunzo womudaro. Imi zvamatouya kuno muziva kuti muri kuuya nemwana wenyu muchanopindura kudaro, ndimune muchipindura mudaro. Titaurirei kuti mari inouya rini? Hatisi kuda kuti pamari ndo panozonzi umwe munhu hapo achazopindura. Imi mamuchipindura zvimwe zvese. Pindura chama tiri kuenda kune imwe nyaya zvinotokuba namsine mazita nguva tokuba zvinouya rini mombe newai 21 days. Ngunato 21 days taurayo kana mashaya pa 21 days ndimi munozotiudza kuti pa 21 days handina kukwanisa kuwana mombe, ndawana izvi. Handiti ndizvo? Pa 21 days ndashaya mombe mambo, ndauya nemakumbo ayo. Isi toona kuti tiri kubvuma here izvo, noti tinoda kuti vanhu ruvengo kana watadzira vanhu vachenure. Handiti musamirisane navo. Nomira zvenyama zvekutaurwa zvapindura nazvo. Wapindura nazvo. Ime maitaura zvaunotaura. musi wa11 ndaikumbirawo kubvunza kuti taramira kuti ndizvo mwana abereka achada kuzvinja abereki zvapfekedzwa mwana achizvarwa preparation. Saka ichatengwa nani? Nekuti kana mwana wangu achidzidzira akakomera mukomana wemusha ndakazvipira kuri padare rino naye mukomana. Asi kana mwana wangu achizi mwana ndewake mukomana nakachikuru atengawo preparation yemwana wake. Kana mwana wangu ndandichifungidzira kuti mamasumudza nyaya yakanaka, hamuzotonga mudaro, munobvunza chete. Simple question. Munhu kana mukanzwa tapa mutongo unoti mwana akaberekwa ari musikana unobhadhara mombe 2. Kuratidza kuti isusu zvekuti mimba ndeyani haana kuramba. Handiti? Saka ungati mimba yemwana wako inonoberekerwa mumashizha. Ndiye akane bhedheni yese, ndiye anoita zvinhu zvemumimba yemukadzi wake nyangwe asingamudi yemukadzi wake. And tisapinde tichisimbisa mashoko akashata pavanhu. Handiti mapanzwa? Vanhu havarambaniswe nevanhu. Handiti? Vanhu vanogona kurambana mumaziso medu. Tichingobva pano vamukadzi nemurume. Saka muchizona tichirerutsa mashoko. Anochengeta mimba ndiye amai. Ndiye akatononyoresa here? Akanyoresa mimba yakanyoresa kupatara. Zvese anobhadhara. He compensated everything. Nhasi ndiye akutora akuita ke nokuti nyaya yanga iri musango kai. Nhasi yauya mudare yaane gwara yakufamba nyaya. Muri mega munga muchitenga preparation yemwana iye achiramba azvibude muno mudare ndo munotaurwa zvinhu zvakadaro.
kana iye asingagutsikane nenhau yemimba, DNA test zvainozoita inokompensetwa all cost, makosti ose zvawo nemunhu anenge atadzira umwe pavanhu tu. Hati mabanzwa? Nozvinhu zvashamari. Iye zvino mari yakanyoreswa kuchipatara. Chatiri kuda upenyu, iwe chako apo mwana, saka unotofanira kutomuriritira mwana wachona kusvika aberekwa, kusvika wamuchengeta. Mwana anochengetwa nababa wake kusvika aita 18 years. Izvozvo hakuna asingazvizivi. Next court, I think yapera. Nhasi unomanga muri mudare. Tinoda kunzwa kuti mukunzwa sei nemutongo wapiwa namambo. Inini ndiri kunzwa kufara nekuti mambo watonga nyaya yangu zvananga asingatotarisiri. Havatarise divi remunhu kana kuti uyu ane mari wanzo haana, vanongotonga nyaya sezvairi. Sekuti vanhu vandanga ndapinda navo mudare vanhu vane mari, ina handina kana chandinacho. Asi mambo vagona kugadzira nyari pakati pedu, vakapawo muripo unoenderana nezvanga zvakanangana nenyaya yedu. Saka ndiri kunzwa kufara kwakanyanyisa. Mama mukuda kuti kudii pamusoro pemutongo wapiwa namambo? Aiwa, inini hangu kwezvarana asi ndafara nekuti ndakaenda nemwana wangu kumba kwemukomana vakanoti chinyira. Ndikaona kuti aiwa rega ndiende kuna mambo, mutongo wapiwa namambo uri fair, hapana patabirira kumaivi ese kwavo ikoko kana vakati vabirirwa, asi ndo chaizvo nokuti mwana wemunhu haangotambiriswi. Kungotora mwana wovanhu woitisa nhumbu woramba kuti handisi kuda nhumbu, handisi kuda mai. Saka isusu zvedu tatongwa zviri fair, zvandifadza chose. Mashitayi.